social media matinoswera tichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Haiwa nhasi tine munhu mukuru aneti a man who needs no introduction, especially when it comes kunyaya dze-entertainment muZimbabwe. Comic Pastor, tinogamuchirai ku Saint TV. Yeah. Ndanganda kutosha ndoti kudi mazwa togara nevanhu vakuruka unoshayiwa pekutangira. Anditi tinotenda. Chekutanga chida kutenda ine mukana wamatipa wekuti tinge tiri tese. Right, first and foremost vanhu vakada kuziva kuti anombonzi Comic Pastor anombonzani uye akazvarwa gore ripi? Comic Pastor. Just after liberation struggle, saka kuzvi 88. Oh, kuzvi 88. All right. Zvakare vanhu vakada kuziva kuti Comic Pastor ane mudzimai here uye ane vana vangani kana mudzimai? Mudzimai ndinaye. All right. Vana tinawo. Oh, munavo vakawanda. All right. Kufamba mutsoka dzaChimbetu. Oh, Chimbetu upi? Mudhara chaiye ndoma muri kuzvinzwira mega vateereri. No, we have a wife and yeah, we have one kid anonzi Tadiwa. All right, anonzi Tadiwa. All right, baba Tadiwa. Hazvinofadza. Comic Pastor akadzidzawo kusvika papi? Tingati akakurira kupi kudzidza kusvika papi? Born and bred in Epworth, Overspill, that's where I stayed, that's where I grew up. All right. And then from there, I ended up at Epworth High School, I did my ordinary levels there, I did a sales course, I was seeing, I went to school, I was seeing. All right. All right. Digital marketing, but I dropped off. All right. Yeah. All right. So ndichida kubva ndatopinda panyaya ye-entertainment. Makatanga rini zvekuentertaina vanhu ende zvakatanga sei? Okay. Publicly, I think it was 2014. Okay. But all along I've been doing some comedy, kubva primary, high school, I've been doing drama and whatnot. Saka zvekuzoti munhu azozikanwa I think 2014. Alright, chii chakakuinspire kuti mutange zvekuentertaina vanhu? There's no inspiration. It's a gift. So it's a gift has to show up. Okay. Ungati ndakainspire nechakati kuti nditange kuentertaina vanhu. You need to be there. Alright. Kana zviri mauri zvinotongoitika. Okay. Alright. Mungada kuti zivisawo here kuti ndeapi ma-challenges masangana nawo so far kubva pamatanga muindustry kusvika pari nhasi? Wambosungwa here. Inini? Uchisungirwa entertainment. Aiwa, ansati. It's one of those, and also you see muZimbabwe tine numbers masho, so you need to fight for your visibility. So in that process you need a lot of assistance. But so far in Zimbabwe, hakuna mwana so support art zvekuti art ya support, but still we've soldier on. Taura zvenyu. Ini nangu ndingati ndinoinspirewa zvakanyanya nemi, especially nema-comic awards. Okay. So takazoona futi makupinda panyaya dzemumhanzi ndini comic wanotorova mangoma zvakadai ndakatanga nemangoma before ndandarombo comedian. I used to record for fun. I used to okay, kudhara you wanted it to be a career because mazuva acho kwakuchina na extra large. Yes. Saka taitomboda hatokwisidzana nawo, but then you see there is always a time for everything. Mangoma ndakazotanga now. Because now I have the numbers and the people, yes. So you can do it for fun now. I'm chatting mangoma zvokutanga mari. Zvazvokungonakidza. Those side the hobby yangu yekuti if I'm not acting, I'm doing music. Alright, muchipa mahobby ipapo ndoda kubvunza kuti munosapota bhora here komi? Ngenkani.
Iboso Ngenkani, that's local. Alright. Then internationally, I'm a Man City supporter. Alright. Then I also support Barcelona, and I'm a Spain supporter when it comes to nations. Alright. Alright. For Zimbabwe. Yeah, okay. Mukana kukaitwa bhora ndinenge pangoma. If you ever see ngoma yeMzimbabwe ichirohwa naComic Pasta. Kudai now sports. Yeah, I'm the biggest supporter of my Warriors. I support them whether they are winning or losing. Alright. Tichida kubvunza zvakare kuti netimu yenyu yamunoshanda nayo, that is the Comic Pasta and Associates. Yes. Chekutanga ndichida kutoti makorokoto nekuda kwetime yamashanda mese, mashanda nguva yakareba. Kashoma patinoona vanhu vachishanda vese zvakanaka sezvamuri kuita. Ndakuma challenges wamunosangana nawo secompany? Secondly, not much because we are a free people. Atina mitemo yakawanda, hakuna zvekuzonzi wataurira ningi waita china ningi. So by that, because no one can be employed. Yes. Hakuna munhu anozoti I'm employed to the Comic Pasta. Everyone is a free agent. Munofanira kuchikora zvaanoda. And we team up when we need work. Kana ukatoti ndandisoda kupinda paprogram iyo, we leave you. We don't force things. We just do things according to how others want it. Alright. Hakuna zvekuti hamanji uyu munhu ndewedu saka chichichi. Hamuna munhu wedu. Hamuna munhu wemunhu. Alright, zvoti munhu ari free nyangwe akaona kuti ndandichade kushanda neAssociates. You can say nena kumukuru ndaura handiramboita zvinhu zvangu ndega. Muchitosununguka kudai. Yes, you should never tie people. Alright. You also understand kuti your fans, vanhu vanokutera kuYouTube channel kwako TV, are the same people that follow the Comic Pasta, they are the same people that follow me. Saka, you must not say, munhu wedu, uinde wangu, don't follow haiwa. Kuna munhu wese ndewe Zimbabwe. Alright. Ndokuda murongozvinzwira hama neshamwari kwese kwamuri mashoko ari kubva kuna Comic Pasta. Ndeipa advice yamungade kupawo kune umwe mupanhu ari kutobva kuchikoro izvozvo akakutarisaika ari kutoti ndoda kuita saComic Pasta. There are two things. There are two things. You are responsible for your own visibility. Ndakatanga kushuta nefoni, ndikashuta zvinhu zvangu zvese nefoni, ndikaposta paFacebook, YouTube. People like it. Saka iwe une phone, you want to be a comedian, you want to do it using your phone. Murikuti phone iyoyo? Yes, phone. All my first skits, even now, I can still shoot the phone. The important is the content. Is it worth watching? Is it important kuti munhu aone? Kana kuti urungoita zvinhu zvakunaka. Saka use your own phone to be visible. Ndokuva murikuzvinzwira kuti hapana chinokumisai kuti munge muri munotanga basa iri as long muine masmartphones. Aniti une kafoni kako ikako kambudzi unogona kutova saComic Pasta. So tinoda kutendai, thank you very much nekuva nesu. Thank you very much. I encourage all my followers to go follow you also on Sen TV. Follow Sen TV for all your content. You don't know what you but just follow them. Yeah, that's true. Also, kune vamwe vari kuti Comic Pasta toda kuvafollowa vanokubata iko. It's Comic Pasta Facebook, Comic Pasta YouTube, Comic Pasta Twitter. Alright, aiwa tinotenda chekupesira ndiani ungade kupa credit kuti aiwa kuti ndizosvika pakunzi Comic Pasta uyu akaramba achindidi achingi. I have a lot of people. My wife, my family, my neighbor Boli Best to Shokunze, ndiye akatanga kutishuta nefoni. The first guy, Boli Best to Shokunze, and the whole team made Associates. Alright. Aiwa tinoda kutenda. Ndofunga muringozvinzwira kwese kwamuri kuti aiwa Comic Pasta zvakabva kupi zvichienda kupi. Thanks very much. Thank you very much for time yenyu nekuvanesu. Thank you so much for waking up for me, coming to see me. Thank you so much. Thank you so much. Alright, from Uncle Saint na Comic Pasta. For now, Chichichi, much love.